vanhu vakasimba kana vachitorwa mapicture vanodzosera dumbu mukati kuti risaonekwe, but those rules doesn't apply to DJ Fantany. Dumbu iroro raDJ Fantany rikutovaitisa mari. Fantany is the best, biggest DJ in Zimbabwe. Fantany the godfather. Since mabaya pavidhio rinoni muchida kuziva kuti Fantany ari kuwana mari sei rake. It's a big deal, let me tell you. Tati panapa tikutaura nyaya dzemari. Make money, itai mabasa, itai mari. Saka zvikiitika akapuwa contract na Mr. Chingwa. Mr. Chingwa. Handimozoti contract na Mr. Chingwa, asi macontract ayo kuti Fantany ari kupiwa $200 per month. Ari kupiwa pamari inotangira pa 1,000 kana kuti 1,500 kana kuti achapiwa 2,000 hatinyasi kuziva because haana kutiudza kuti contract rake ari kupiwa mari. Saka mari yakupiwa vakawandisa. Indakatangaona Mr. Chingwa ichiadvertiswa naLevels because Levels ndogara nichitarisa mapost ake ever since pepe vachakambogadzira video tese. Ndichaudza kuti I'm a big fan, saka pane skirira ndoda kumbokutaridzai. Ndichivaspire, ndichistoka, ndichidaona kuti vakomana vari kuenda kupi. Handingati vakomana, vanhu vakuru because they are making a lot of money. Saka naMr. Chingwa vari kudya mari yakawanda because makambeni ava kurova mumbare muya mahombe. Tisingaverenge futi mumbare, handi mumbare mozoti vairova makambeni vachiadvertisa Mr. Chingwa mumastreets. Tongoti vanhu vese vemastreets eMbare izvezvi vakuziva pamusoro paMr. Chingwa. But tisingaverenge nyaya yembare, tichataura futi nyaya yepasocial media. Pasocial media, Fantany, Levels, Chusport family has got a lot of numbers. Vane manumbers, vanhu vaya vanoonekwa. Zimdanzo ndo panoti Fantany. Ende panoti Fantany ndo panoti Levels, panoti Levels ndo panoti Chusport. Ende panombotiwo Chusport panoti DJ Ripi. Hanimogona kuma live show kunoendwa naFantany kweko kwakazara vanhu every time. Hazviiti kuti Fantany oita show kana kuti pane anomboiteko haiwa nevanhu vanomboita zvemadrug campaign nechichi kuenda vanhu kana 20 kana 50 kana 100. Hazviiti. Vanhu vanoenda kuya vanhu vatori kana over 500 people. Saka dumbu rierea it's a big deal panyaya yekuti Fantany akasvika palive show akatanga kuimba ari kumberi kwako yari crowd pool achiita anoita kuti sawa akapfeka hembe sei nokudai so handifungi kuti zvine kapachi. Asi Fantany akati ndakubvisa hembe ndopane nyaya yese because pane vamwe vanhu vanoenda kushow kwaFantany kungomuona chete asina hembe vanongonakidzwa. That is part of his branding. Ndo zvinotomuita unique, zvinomuita stand out from the crowd, zvoita kuti asiyane nevanhu vese. Saka rege ndikudzei chinhu one, Fantany akatanga gatimboti apa ndakuda kudhipisa. Alright, tomboti Fantany haachadyise aonda. Chusport inobroka Chusport inobroka because panoti Fantany ndo panoti dumbu. Zvakafanana izvezvi takangoposta picture rehalf toti vanhu tegai maselebha mufunga kuti ndo varidzi dumbi, vanhu vese vanoti ndiFantany hanimazvona. Saka pane dumbu rerea ndo pane nyaya yese because Fantany akangoitawo kunge ari skin kunge vamwe maproducer vaya amanda kuzotaura mazita zveshe anoenda kudhisa vanhu aiwa kuva skin hakuzi neniwo ndiri skin saka handisi kudhisa. Tongoti Fantany dai akangofanana kana naPTK naSimplex naLevels hapana chinomita kuti aite stand out. Asi kurerea akabvisa hembe achiita sawa because pana akamboona confidence dzedze. Pana producer anoita confidence sedzaFantany? I don't think so. Kana pana producer izvezvi muZimbabwe kana DJ anozvitanga kubvisa hembe ari mudhafu pamusoro pazvo achitamba umberi kwevanhu achiti sawa. It takes a lot of courage. Chero vana seweekne wani makaona kuti aita was biggest fan raFantany uchinonzi Fantany pane energy anoita umberi kwevanhu chero achiita makambeni ichi. Saka to anyone ari mubusiness watching this video, kana pane chinhu chauda kutengesa chinotageta vanhu vezimtanzo, Fantany I think is the
right target panyaya dzemarketing, anoziva zvaanoita. Saka Fantany the other thing yandobigira Fantany anogara achintroduce new talents. I think this one is the youngest in Zimbabwean music. Kune zvimwe zvapana zvinotointroducwa kuchisport. Haini nangu tingopa hedu pasika assumption kuti zvapana zvina direction. But Fantany ndomunzwisisa kuti Fantany ada kuti munhu wese aende pamusoro. Because Fantany arambotangira ari pamukona. Fantany anga ari slim mbichana. Plus dumbu rake rasingaitongere munhu ane mari. Iro hanomukutomona ari pascreen. Fantany handisi kumudhisa, Fantany ndomufarira. Fantany akanyanya boys. Ndoda kutomuona Fantany, let's hope Fantany achaona video rino. Saka handidi kutomudhisa. Mukome kana muri kuona video rino ndokumbira kuti mukomente. Alright, Fantany ndomupiga panyaya yekuintroduce matalents. Akati introducera matalents apfana wakawanda. Indi vamwe wakawanda achiri kuvaintroduce. Kozoita vamwe vanhu vakatointroduce the likes of Raskeleb, Enzo Aisha naBazooka. Vanhu ava vakutozikana zvotodaro zvoti ndakasvika every street ndichiti do you know Enzo, do you know Bazooka, vanhu vanenge vachitoziva, do you know Raskeleb, vanhu vanotoziva kuti kuna tukwemukosi tonamata Fantany ndakaipa boys. Fantany kuhombe. Ndichanzi ndakuita noise. Ndozonyanya kuita noise. Saka if I give all the credits to Fantany, then we're completely biased. Because kune vamwe vanhu futi vanoshanda naFantany. Ribe and Levels. Especially Levels. Panyaya Levels, let me cover. Most of the time ma-instrumenta wakawanda ma-rhythm anonyanya kugadzirwa na Levels. And Levels chakabika instrumenta apa. Yembani yengo wa talent yakangoya so tisingazivi kana amwe masong ake yakawanda. Zvandofarira ndo yatakangoziva ipapo. And first song yatakatanga takatoona yatova million views in 1 week. Tikati mfano yakuya nazvo instrumenta urobva ragadzirwa na Levels. Saka Levels akaipa. And mfana yemani futi anogona. Pane imwe yakarova yekuti yaiva nezvimwe zvimakendrero so yainzi kwanzi handichazivi malyrics but yaitonge iri spiritual. Mashura handidzoke. Aiwa song yakaipa boys. Inyaya yekuti ndikunzwa flu. Saka handisi kukwanisa kuimba sayo. Musazoti voice rangu rakashata. Thank you for watching. Hasta PV. See you next time. Japanese akati, oh,